Dhumela mahulu ndasangana nechimwe chiri kupisa pana panyaya iri kuitika iri kunzi zvoni SADC will hold a virtual extraordinary summit of head of states and government on the 2nd of February 2024 on the cholera situation in the region, right? Cholera yanetsa. So apa manje ndazonzwa mwari kuti aiwa cholera yakatanga yapisa muZimbabwe saka yakutopisa aiwa cholera yakutongorwa region baba SADC region yakutongo parura isina basa nezvinhu zvekufunga kuti iri kurwa kuZimbabwe. Aiwa zvisiri zveZimbabwe chete because zvinhu zvacho hazvina kutombomira mushe. Situation yacho itoitika baba haina kana kutombochena baba haina kutombochena situation ikutika muZimbabwe. So panapa muri Zimbabwe vaenderera mberi vari kunyora vakomana veAfrica beautiful ndo vandaona vatanga vabudisa nyaya iyi but pane vamwe pendazoiona ndozoita kuti nditi but this time around vanenge vakutaurawo kanenge kachokwadi mbijana ka half truth. So vanyora kuti the summit will among other things receive and consider the report regarding the cholera situation in some member states, the state of preparedness of SADC member state and the responses to the cholera outbreak in member state. The SADC secretary says the SADC secretary further explained that the fight against cholera aligns with the African region framework for the implementation of the global strategy for cholera prevention and control 2018-2023 cholera outbreak in member states like Zimbabwe and South Africa has been severe. In South Africa, President Cyril Ramaphosa apologized to the people of South Africa for failing to guard them against cholera. Ku South Africa vakatokumbira regerero vaRamaphosa. Bosi ku South Africa you have to explain baba otobvuma ta cholera tatadza kuigada if it's our fault. Bosi ukasatodaro ukasatoadmita kune dzimwe nyika unoifira chayo but kuno kuZimbabwe unoda kukumbira regerero nani unolezwa aiwe teapot country size zvikanzi Medivale ensuring communities have access to supply of clean water. In Zimbabwe, you need to have some genes of a bushback as you required to constantly jump over streams of raw sewage flowing like streams freely. Even in front of doorsteps, the hope is this SADC extraordinary summit on cholera will help eradicate the medieval disease. Zimbabwe ndo zvari kutaura vakomana vacho kuti iyo nyaya yenhikirikini unokuziva kuti cholera munomu ichokwadi chavatotaura kuti unotojamba kasuweji kada tokwatodarika nepadhopa enda kuchitungwiza akanosotambofamba muZimbabwe pinda chitungwiza pinda budiriro pinda Glenview pinda dzimwe nzvimbo dzese mamwe magete angadaro kana Glenora dzimwe nguva unotodarika uchitoijamba ndo situation inenge ichiitika but kune dzimwewo nyika vanotry by all means kutry kuifighta because vanoziva kuti yesini rakangoda kuzongopoya tinokwara topinda busy like South Africa autokumbira regerero Ramaphosa kati sorry zvenyu vana vaSouth Africa fellow South Africans atakumbira regerero boss akasadaro vanomudzinga vanomhanyisa 2024 ine akatarisa neelection ka boss vanhu South Africa vanodziya musoro vanotanga nofunga nefunga 1 vese vanokonongoti vese hatichadi kuvhotera ANC yacho ozvona but vasiyana nemazimba Zimbabwe kuno kuchero makatraya zvese chero makatraya zvese chero makatoti mesa mchadi kuvhotera hakuna unozongoona result ratoanaunzwa ndo currency inenge iripo panyika ndo zvinhu zviripo paground. So muri Zimbabwe tamirira kuona kuti SADC yacho inonoita sei panyaya yekuti bozanzi ndevari kuda kutrya kuti eradicate cholera kutobvisa cholera kutoipedza zvamuchose ndo extraordinary summit iri kunzi iri kuda kuitwa nemaheads of states. Aya maheads of states anenge achitaurwa ndo vatungamiriri venyu kana kuti masabhuku enyika dzenyu vanotungamira nyika dzenyu koko vamwewo pachirungu munovati mapresident. Ndo nyaya muri Zimbabwe ndaanaka kubatirai sanyaya metizheni munoziva kuti ndinova nenyaya dzine mukosho mukuru nyaya dzakakosha.